Now guys, what do you do when you come across situation like this, when you discover information yakaita say okay, mirai ngotangira kwakatangira nyaya yacho. What happened is sister yangu fell in love with this celebrity. What is the artist right on my sister yangu day in day out. What is achitomubvunza kuti ko magic ndoita sei? Kuda say ndikati wangu ini munhu yandimfarira hangu, but then ameno unoziya ma celebrity achi yawalava mjora udzirwe chi audzirwe munhu. Kondagoziye 1 2 3 weeks down the line vanhu vakutovaiba vakutoita sei kudai ndone chatotyokera paya munhu achatomboindicate munhu apinda nemwoyo ndakutokavhira munhu padheni paya kuti chi ndabuda ndakuenda sei chichi hasi kudzoka nhasi padheni ndikabvirawo chichi nditona iwe zvatoita se zvatoshata paya. Then birthday face comes manje. Birthday face rauya sister yangu iri kubasa iri occupied kuti ibude itese ende kunopa munhu birthday gift nekeke. Yabvati magic afarire munhu angori nekadislike aka kwadi magic ndiendesero kamasina iwo plus iwo ndounoziya boots nditsvagire present yakapenga yeboots. Alright, mari asi ndoda mari because kunditisa zvinhu zvandisiri kuda unongoziva tikapiwa mari atovhunduka mari magetots ndakanopiwa mari pandanotsvaga latest Jordan 4 off-white limited edition ndakanorirepa nezikeke racho kudhara wangu ndakanosvika paposto pemface waize ndoda kusvika ndiri mafia zvaro rakatozara kurova FIFA neshisha. Sorry guys, ndikangotaura nyaya yeshisha ndakafunga shisha gringo. Alright, so okay, back to the story. Ndaimbode kuti timbo raitorwa FIFA ndatosvika paivo ndati ndara ndatumwa nemasini chine mwanasikana hanzi ichi tatanga kutorwa FIFA. We started vibing atorwa FIFA. So this happened on Friday and Saturday yachona Friday yachona manheru ndatokavhira sister yani yatoenda chikumunhu chibabasa ndatoenda yamuka isipo padeni chitokavhira. Then this is where it gets interesting. On Monday, I had like a video shoot ne Dira Natasha. When I found out shoot Dira Natasha, and I switch up I use it pa cafe pipe around my 2. Nditori pa phone, to phone era chinda order drink, to phone na Teleman ndasvika kandagara pa cafe chichi. Wangu mwana wangu akaita kuita walking nepa cafe pa use it. Ndiri pa ko. Unoza ndakambo freeze ndiri pa ko. Shit man. Damn it! Why is it? Achiuya so apa ndiri pako ndichitaura seat rangu inini pa table panandakagara ndopega papari empty mamwe isangaro occupied pangosvika ndiri pako but can I sit pane munhu panangoti wangu shit man.